Nemuganga FM. Arakaini pekutende kukuru kuhambisana kwatanga tiri kuita muri yeZimbabwe. Mukati mechirongwa vemuganga FM. Asungura top 10 kubva pakutanga kwatanga tiri kuita kusvika patari panapa ndika. Chirongwa chamunenge muri kupuwa ni Dr. Tube akana kuti Fancy Tube musombo full wake weka kubva nengwa dza 5 minutes past 8 kusvika nengwa dza 9 o'clock. Chirongwa chesimbiswa kana kuti chespenzo icho ina baba Simon Matinyara ari ndo vari kusimudzira chirongwa ichi ndika. Vanenge vari kupa vanhu ma airtime pachirongwa che predict and win. Kana ukange wangofemberawo aukawina aunobva watowana airtime yako andiri. Azvisine regaiti muningira isusu kuti zvanga zvakamira sei kubva pana 10 kusvika patari panapa. Ana 10 panga pakamira ipona Joseph Mupisa ane ngoma yake yakazi murume wangu Joe. Ane mavhotsa anokwana kuita iwona 80. Number 9 panga pana Bonity ane ngoma tangai mwafunga 9 votes. Number 8 panga pakamira ipona Semu Mafia Ogasa Samunyu ane ngoma matsotse rudo ane 12 votes. Number 7 pana Richard Zamboramba Imbai amukomana John 14 votes. Number 6 Franco JP Maposa apurutanai 48 votes. Number 5 Ellen Sogisi number 12 106 votes. Number 4 DKW Abataina Sawira anengoma 111 votes. Asering nengoma Abataina Sawira ndika aine 111 votes. Number 3 pakamira pona Sterford Muchaneyo amaive mwana ane 117 votes. Ando batamira apaka. Azvisine muri yeZimbabwe rekati beta simuka chitende pana 2 atone kuti ndiani wakaema po. Number 2. Ataumanyisa ane ngoma yake status Andi akadesoka kumira pana 2 aine mavhotsa anokwana kuita iwona 166 votes. Pa number 2 ipapo amukaona ndanayeso muri yeZimbabwe ndinenge ndakubonga kukuru akone vananga ndiri kuapisana navo anyamashi unowu apa kine mukindire vemuganga FM akubva vananga ndiri kutanga wakazvirongwa zvananga ndiri kubata panapa kuguma pandari panapa handiti asindo patinenge ndakuti chinopuruka chinomhara nditi achisingaperi chinoshoura rogaritange nhamo ando patinenge tapa angwa dzangu dzekusimuka panapa dzinenge dzakwana handiti saka zvatinenge ndakuita panapa muri yeZimbabwe ngezvekuti regai tibve tasimudza katizve kuti ndiani wakaema panamba 1 nyamashi uno handiti Number 1. Shabaka sensi, shabaka chenchi, washa wax, washa wax. Kona mori tutu, wachifamba 33, vanu 33 vanenge vatopedza, vanu boda kutaura zvakaipa kwanjiri. Faxify. Baba
magorokoto maguru pana Foxfire ake kupinda ake kukunda pachirongwa ichi anditika acheve Mganga FM sungura top 10 ake kubuda akaima pa number 1 kushipedza kuramba wakangoti sisi pazvinouya zvinodakadza ne 221 votes 221 votes auzive zviri mukati memwoyo yavo kuti anokuda here kana anonyepa ukangoziva kuti munhu zvetsine mude Zimbabwe rikatiningire pa prediction win kuti uripo here akunda tiri kundoona kuti hapana anditika hapana inosekerera anyama chono anokuda aya time yapona iye achinyepa zvitsine mude Zimbabwe ndinotenda zvikuru zita ndifa Dube kana ku Dr. Dube ngadidhibanika amangwani munguva dza 6 o'clock madekoni ane kuhambisana zve ane kuwanda kwezviro andaenda in bye bye undivesera moto ndichiri mupenyu undira